Konhai Pastor. Makadiwa kazambaira. Tiripo makadiwa ndadzoka nemibvunzo. Ko tinapo here muBhaibheri muNew Testament panoratidza kuti tinofanira kuchengeta mitemo. New Testament. Panogona kunge pasinapo pa one verse, but tine mavhesi akawanda. So what I will just do, regai ndingoverenge mavhesi acho. Pandine chitoverenga tichitowirirana tese kuti mutemo wakati uyu mutemo wakati uyu mutemo asi parimo muBhaibheri. And since it's New Testament, regai ndingotanga nekuna Mateo kwacho. Regai nditange nekuna Mateo, ndiri kufunga kuti ndiverenge Jesu achi Mateo 24 verse ya 20. Okay? Jesu ari kutaura the signs of his coming and the destruction of Jerusalem. Saka pane zvaakuchivaudza kuti time yose yasvika kunenge zvakati, but mukangoona chakati chaitika chitizai. Ndopane zvaanenge ataura. Saka verse 20 anobati, but pray that your flight will not be in winter, neither on the Sabbath day. Okay? Saka Jesu atotaura zvinhu zvichada kuitika. And Jerusalem was destroyed in AD 70. Saka atoti pamene makuzotiza, because amufana kunotsvaga maJews nezvinodziya. Kana uri pamusoro pemba chinongodzika uchitiza. Saka chinamatai kuti musazotiza uri musi weSabata. Saka ndotoona kuti Jesu aitodzidzisa kuti even in AD 70, make sure you observe the Sabbath. This is New Testament and this is Christ himself. Saka zvinochitaura vanhu kuti Sabata rakapera rakapfuura pamuchinjiko. Jesu aiziva kuti akauya kuzopedza Sabata. There was no need yekuti audze vanhu kuti pamene makutiza chengetai Sabata. Okay? Then mukaenda pana Acts chapter 15, Acts 15 verse 28 na 29, pana umwe mutemo uri ipapo futi. Acts 15 verse 28 and 29. Ma-apostles atumirwa tsamba. Because ma-Gentiles anga akunetswa nemamwe maFarisi. Munofana kucircumciswa, munofana kudai. Saka vana Paul vakazotumira tsamba kuma-apostles kuJerusalem. Tibatsire kuti toita sei, kunowanwa kuti zvakati. So this was the response. Verse 28. It seemed good to the Holy Spirit and to us to lay upon you no greater burden than these necessary things. Okay? So in other words, vakuresponda. Takaona isusu nemweya mutsvene takawirirana kuti it's not necessary kuti muremedzwe nezvimwe zvinhu zvisisiri necessary. Asi bedzi izvi zvataakulista, inzwai. Verse 29. That you abstain from meats offered to idols. Musadya nyama dzakapiriswa kuzvipiriso. You abstain from blood. Musadya ropa. And you abstain from things strangled. Musadya zvakafa zvega. And from fornication. Musaita upombwe. From which if you keep yourselves, you will do well. Fare you well. Sadrungodai kuti musaite upombwe. In other words, even kuma-Gentiles, the disciples would still write, mweya mutsvene atotiudza kuti musaite upombwe. Anditi, kureva kuti mutemo kunzi usaite upombwe, uya unonzi nevamwe wakapera ndoko Old Testament. Apa ma-apostles aritoti isusu namweya mutsvene tawirirana kuti musaite upombwe. Saka mutemo uchiripo. Then mukaenda kuna Romans chapter 7 verse 12, munzwa kuti iye Paul anowanzotaurwa nevanhu anoti kudii pamusoro pemutemo. What was his attitude? Romans 7 verse 12. Therefore the law is holy, and the commandment is holy, and just, and good. The Paul atotaura. The law is holy, the commandment holy, just, good. So kuna munhu anoti wakashata, wazodai. Aritopikisana na Paul wacho pachezvo. Because Paul aroti no, mutemo hauna kana problem. Utori holy, uri just, uri good, uri perfect. Then mukaenda kuna 1 Corinthians chapter 5 verse 11. I have written unto you not to keep company if any man that is called a brother is a fornicator, or covetous, or an idolater, or a railer, or a drunkard, or an extortioner. Do not eat with them. Kana mine umwe pakati penyu iri mhombwe, kana ane ruchiva, kana anonamata zvifananidzo, nyange patebho ani musadye naye. Saka pataurwa nyaya yeruchiva, mutemo wechi10, usachive zvowo kwako. Pataurwa nyaya yeupombwe, mutemo wechi7, thou shalt not commit adultery. Pataurwa nyaya idolatry, mutemo wechi2, you must not make graven images. Paul aitotaura story hard. Aitoti kana umwe ari mhombwe, achinamata zvifananidzo, achichiva, and don't even eat with them.
Atanambotaura zvekuchechi kutonzwa kuti kungoenda henyu murestaurant kupizza ini and don't. In other words, arongoti musaitewo shamwari nevanhu vanotyora mutemo waMwari dziri mhombwe, vanotyora mutemo waMwari vachichiva, vanotyora mutemo waMwari vachigadzira zvifananidzo. NdiPaul iye. Then munozoda kuzopedzisa henyu na Ephesians, all right, not kupedzisa, but Ephesians chapter 6 verse 2. Children, obey your parents in the Lord, for this is good. And mazwana, ndo mutemo wechi5. Honor your father and your mother. NdiPaul ari kudzidzisa izvo. Anowanzonzi nevanhu, po akati mutemo, po akati mutemo. But aritotora vana remekedzai vabereki vana venyu. Ndira kuti ndipedze na Revelation 14 verse 12, maybe 22 verse 12 as well. I hope kwanhasi ndati 14 handiti. Revelation 14 verse 12, listen to it. Here is the patience of the saints. Here are those who keep the commandments of God and the faith of Jesus. Revelation rakanyorwa AD 95 iri bhuku iri. Kanzi vatsvene, they keep the commandments of God and they have the faith of Jesus. Saka vane kutenda muna Jesu asi vachichengeta chi mutemo. Unfortunately ane vanhu vanoti totenda muna Jesu hatidi mutemo. Ndo maKristu ako mazwana. Totenda toda kutenda chete mutemo hatidi. But Bible riri kuti the saints will keep the commandments and have the faith. So if you have the faith in Jesus Christ, you must also what? Keep the commandments. Then finally, Revelation 22, iyoyo, verse 14. Blessed are those who do his commandments, so that they may have right to the tree of life and may enter in through the gates into the city.